mwana akachizvarwa manje ka anofana kuti wasene neamai because ndina katakura 9 months aiwa izvozvo hazviite mukadzi hakwanise kuti aite varume vairi kana vatatu gozika hazviti hakana kutomakuwa kondora chaiko chaiko haatombofa katombovagona haatombozvikwanise izvozvo hazvitomboite especially muzimbabwe muno mune culture yedu hazvito hatombo mukadzi unoita nhumbu unochengetesa murume mwana asiri wake Kazi anga wenongwe murume mukadzi wangu inini wandakarora uya nongwe murume toita tu varume mukadzi zvakambowanika kuti kuti mukadzi anorora vakadzi tu mukadzi anorora varume tu eita varume vatu mukadzi hazvibude inini handitenderi hangu zvinhu zvakadaro ndingatobve zvangu inini usara hake achiita zvaari kuita iye nemurume wanenge auya naye tinozati zvinorwadza zvinoitwa nevarume nekuti varume vanotiparika tiri vakadzi 77 ofu chinogona kutambira nemhuri inogona kuita sei inogona kuita sei asi isusu manje vakadzi tikatora pfungwa yekuti zvinorume vanoita izvozvo takutotora kutonga kwamwana ndosaka muchiona varume vachipuwa upenyu hudiki vanimazvona manje vachigamhurwa upenyu nokuti vanenge vachiita njo vachitadza kutengeita mhuri asi nimaonero angu inindora zvakuso kuti zvakashata hazvina kunaka hangu pakanyanyoshata ndoda kuti varume ichava vanobvunza vakadzi vavanoda saka kana varume vandidawo vari vaviri aiwa ina ndoni pane problem because vakadziwo vanoita chi varume vanoitawo vakadzi vakawanda nyangwe zviri kutoreva kuti nyangwe nesuwo tinotowa nemukana wokuitawo varume vakawanda kana vanhu vachibuda zvako varipo kana vakatoda kana vari 10 aiwa hapana kana problem ina ndoni pane problem ndosaka kwakaitwa ma DNA test tinongoenda tonoitwa ma DNA test yedu mwana oonekwa kuti ndowe uyu here ndowe because panenge pane rinonzi barika rachona barika zviri kureva kuti makufanira kunge muchizivana saka kana muchinge mazivana zvakureva kuti uyu kana nchinge ndaita dumbu tinogona kungoitwa ma DNA test mwana oonekwa kuti mwana ndewani mwana wochengetwa nemuridzi wedumbu kana tipada kupanana mukana sevanhu vanenge vaita vaviri kana kuti vatatuka zvakupanana mukana wekuti tizvo sonda kuda kuita dumbu saka mazuva anoenda kumbomira neuyu toita dumbu reuyu mwana wokura zvake wochengetwa nevavo ndoitirawo uyu mwana wokura zvake uyu yokurwa zvake uyochengetwa zvinoda zvakadaro much as we may want kuti tiri equal nevarume weare not equal kubva mubhaibheri chaimo chaimo that's why Adam ari akatanga kusikwa saka some of the things we can never be equal to men on reality time akagara zviriko kubvira kare kare even inside tatombohapo kana even madzisekuru emadzisekuru edu vakagara vaine iyo mutemewo kana kuti tsika idzodzo dzakagara dziripo patsika dzedu dzichishona kuti murume ane kodzero yekuita vakadzi waanoda as long kana achigona kuvachengeta mune zvavarume zvitori bhom hazvinomboshata because ingori barika ivarume vati handi varungoti barikawo saka zvakaibei zviri right zvakangofanana because even ndikasaita tu inini varume varikuitawo chihuro vachingobuda vachienda saka zvakangofanana zvakasiyanei iye ari kuita vakadzi vakawanda ingawani ini ndongonzi dzvanyirwa nehani yeye achita vakadzi vakawanda zvakangofanana hazvinombosiyanawo chihure chagara chingoriko varume varingoita chihure zvagara zvingoriko saka zvakasiyana hapana chakamboita unokwara iwewe zvasiyana nemunhu wemurume is different kuti murume anokwanisa kumboti but iwewe murume akazoti I want you this side what I want you this side unozozvikwanisa here so for me it's a no yeah my equal rights so mad but in terms of kuti tizoita hanzi vakadzi we can do two spouses at a time I don't see it. You know, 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 you know